uone kusvika kwakaita mwana wevanhu. Kusvika, unoziva kusvika kwaya kunenge kwaita kana chinzi Hello guys, how are you? My name is SGP kana kuti Sekuru Gudo Picture. Tinochingamidza pano paSekuru Gudo Picture TV tichiti aiwa uyai titandare hama vadikani. Anyway, tisati tapinda munyaya yedu, please tokumbirisa kuti musubscribe kuYouTube channel yedu. Yes, zvinoita kuti tinzwe manyukunyuku ekuramba tichikupai more content. Uye hanzi YouTube iri kuitisa mari, saka zvitori mumaoko enyu kuti tiite mari kana kuti tife tiri marombe. So anyway, without wasting much time, let's jump into today's business. Timbonawo zvakamira sei. So chiziviso chikuru, please musaone this video muri pane vanyarikane kana kuti vana. Tsvaga nzvimbo yako yaunenge uri wega iri private, then you start watching this video because there is zvimwe zvinhu zvisina ku mashoko akangodaro. You know what I'm talking about. So anyway, let's jump back into today's business. So yes, tichange tichinzwa interview yakaitwa pakati pebhishu najournalist vachibvunzwa kunzi basa renyu iri munorifambisa sei, munozvifambisa sei pabasa renyu ramunoita iri. Saka rega tipinde munyaya yacho tichinzwe kuti zvainzi kudii. Stepmother, baba wangu vari wapenyu vaindibata zvakanaka, and then baba wangu pawakafa ndipatangondibata rafu pashort time toita $4, asi munhu akachema vamwewo vanoti tine 3, vamwewo vanoti tine $2. So tisataenda kumberi mberi zvikunzi baba wangu vakafa, saka ndakazara nastepmother. So zvikunzi stepmother ndo vakazoita kuti mwana aite sei, apinde pamushikashika. So I don't know hangu nevanhukadzi kuti chii, because misodzi yemumwe munhu from what I've researched, misodzi yemumwe munhukadzi mostly inodonha nekuda kwemumwe munhukadzi. Unoona kuti ndeambuya naamwene ndo cat and mouse hondo inenge iripo, then uchaona kuti stepmother na stepdaughter or whatever panenge paine hondo kuti dzakadaro. Anyway, let's continue nenyaya yedu. 20 minutes ndo short time kana iri sleep ameno mari idzo unodzikwanisa here idzi? toita 3 rounds achingopfeka chiti achibva achingoisobva atingotunda pazuva unogona kurara kana nevanhu 5. Alright, ngatiti muzuva ranhasi masangana neoni. Ini ndinongonzwira hangu journalist avo kuti boy here vachibanda aya unogona kakakuzoboda kutoseblow after interview. Mimi akakubvisai kumhandara masaka naye patouchline kana kubhawa ari kuda munomubhadharisa here? Totorwa kana kuti tiri 3 panzvimbo 1 iye ari 1 wototi mwoku kana hanzvadzi yangu iyi yakatojamuka, iri kutotaura kuti munhu akamubvisa mumhandara, or maybe kana aitomboye baba vemwana akatouya kuzokecha, vanogona kutoenda vari 3 kana kuti 4. Munhu anenge azvipira akomana kuita business pakaipa kuti iye achiita uchinzi ndidye kumberi uko mwachibata kuti 3 chakadai. Bonde richiri kukunakidza here bonde? Right, kusangana kwatiri kuita paprogram yedu yamazuva ese, program yamunofarira inonzi yeBishu reality show, handitika. So munoziva kuti vana vadiki vari pasi pe18 havabvumidzwe kuona this video. Vanyarikani, endai munoona this video muri munzvimbo dzakasiyana siyana. Nhasi tadzoka zvakare kuEpworth. Tine hanzvadzi yedu iri panapa. Hanzvadzi wakadi? Tiri pedu makadiwo. Aiwa, tinofara. Tinotenda zvikuru sana nemukana wino wamatipa. Mungazivisa here vatarisa renyu? Ndinoitwa Wadzanai Mudzeru, ndogara kuEpworth kudombo raMwari. Wadzanai, kutaura kuno kwatiri kuita uri pano? Umana tarisai muone maoko emwanasikana karound kaainako, ndo katype kangu chaiko. Ngoto zvangu ndakazorora ndosaka ndapfeka magirazi because handidi kuti mukadzi wangu azoona kuti ndini ndaidaro. I'm sure kuti so far handichazikanwa kunzi ndiani ari kutaura, but just look at that woman. Akaita kusvika kunge ipwa dziya dzinenge dzakutapira dziya, and she has decided to sell her body for money.
kana kuri kuoma kwenyika, please vakuru vedu gadzirisai nyika, nekuti izvi hazvisi kunakidza at all. mhepo ungaziviso here vatariri kuti basa rako nderechii? Indoita basa rechihure, ndo basa randinoita. Ndinoenda kubhawa, sometimes handiendi kubhawa, ndo basa rangu ini. Pamunenge musingaende kubhawa munoita nezvei? Pane ndisingaende kubhawa tichiita zvekumira kana kuti mumaroad atinoziva kuti hai dzinguva dzinodzi varume ndo pavanenge vachiita sei vachipfuura vachibva yo ndafunga kuti arida kutaura kuti kana asina kuenda kubhawa anenge ari pamusika uri anenge achifamba achitengesa mutsvairo. Ari kutaura kuti kana asina kuenda kubhawa anenge ari mutachiraini, ndo mutachiraini kana vacho tomira pamabus stop toziva kuti ipapo varume ndo pavanoita sei pavanotiona. Makazvitanga rini? Ndakazvitanga 2021. Manje avo mune makore mangani? omana tichitotsvaga wamapepa akadaiwo, mapepa akanonera kudaiwo uchimashaya mbu ndo vamwe vanoti matype, but wozoona munhu akasvika kudaiwo guys amana ini mwoyo wangu unorwadza zvangu. Aiwa Jesu ngaachiuya zvinhu izvi zvisina kutombomira mushe. Ndine 23 years. Mune vana here? Ndine 1 ane 5 years musikana. Alright, sei makazotanga basa here? Ndakatanga basa iri through kuti vabereki vangu vanga vashaya vese. Saka munongoziva takangokura tiri vanhu vekunzi hapana chamunokwanisa, hapana chamunoita kana kubasa kana pamabasa epamba kana chichi tichingorerwawo nevabereki. Saka which means mwana uyu abuda pachena kutaura kuti iye mwana akaspoiliwa. She's a spoiled child. Saka zvikunzi vabereki vaitoti hapana chamunoita, which means they were doing everything for her. So maybe this is the reason why apinda mutsekwende dzaari. This is why asarudza basa riri easy rekungorara negotsi then wakutopiwa mari. Apa kuzofa ini mai vangu ndo vakatanga kufa and then vafa ndondagara nani na-step mother. Step mother baba vangu vari vapenyu vaindibata zvakanaka, and then baba vangu pavakafa ndobva vatangondibata rafu, and then vandibata rafu ndobva vatangoita sekundidzinga chipamba, ndobva vandidzinga pamba. I wonder kana vanhu vazhinji vari kudzingwa pamba. I think I'm gonna do some interview chimbonzwa kuti kana munhu aidzingwa pamba anongonzi dzingwa here, kungonzi hausi kufana kurara pano, handa uchagari pano, pane something ine ichiitika. And sure munhu anodzingwa pamba here kuti anenge achitiza ega. And I still need to do a research on that, guys. I cannot say something or a lot right now. Pandibva ndati ndoenda kupumba, ndaenda kumba kwebest friend yangu. Best friend yangu ndo zvainoitawo zveizvozvo. Ndibva tangototi isusu panapa totodai toti handechi ngatikudzidzisei chi. So best friend. Saka best friend. Do people really understand what does it mean with the best friend? Best friend is someone waunoyemurawo anoita zvinhu zvaunoita. Andimukwa. Saka iwe kana best friend yako basa rairi rekuenda kubhawa kana rechihure, automatically akanga atohure kana asati ambodzingwa pamba. Saka which means zvinhu zvaakatodzingirwa pamba, there's a possibility yekuti anga atotanga kare kupinda kumira mutachiraini. Patatoenda mutown big gap achitonzidzisa achiti unodai patotanga kuita patatoona zvekutoita. Saka izvezvi handichaite zvekudzidziswa, ndakutonyatsitoziva kutoti ndodai zvese. Saka munenge muchiita mari pashort time? Pashort time toita $4, asi munhu akachema vamwewo vanoti tine 3, vamwewo vanoti tine $2 tongoti bo. Saka oyo hama $1 ndo last price? $2 ndo last price. Alright, ko sleepover kana tanga na8 kusvika mangwanani makuseni anondipawo 15, kutangawo zvekuma12 anenge akundipawo 10, tikazoendawo kuma2 zvakafanana naumwe anodawo ma2 anobva kupawo 8. Alright, pashort time apa inenge ine maminutes here kuti unofanira kuita maminutes akasvika apa kana zvakamira sei? Inenge ine maminutes. Maximum ichi? Maximum 20 minutes ndo short time. 20 minutes boy here. 20 minutes boy here. Pakaipa. Handina hangu chekutaura. 20
20 maminutes. Tongangoti ana holy 10 mari 2. Varikwanisa kugadzira short dump. Ko munhu akazodarikidza 20 minutes noita sei? azodarikidza 20 minutes ndobva ndamira ndoti kana iwo uchida zvekuti udarikidze chitopera mari. Anenge akutopera kana mari? Anobva ati aindotopera tondati topa dhola racho tione kuti unosvika papi. Saka unogona kutotopera uri pakati perodhi. Zvakapaa nekudira inonzi nekudira ndege peturu fiyo iri mudenga ichibhururuka. Saka unogona kutokoti wadarika 20 pa wotokotanga kutodira iwe. Pakaipa guys. Ameno kuti muri kuti kudiwo. Riripo here rimwe zuva ramunoti aiwa munhu akakukechai but munhu wacho akanatsoperfoma zvokuti makanatsonakidzwa? Riripo. Totosangana navo vanhu vakadaro. Tosangana navo vakawanda. Itondoti uyu totozoudza shamwari dzangu kuti wandarara naye nhasi anyatsoperfoma zvakanaka zvitoti mari yake ndikunyatsoonzwa kuti ndanyatsoitwa chaizvo. Kunyatsosvika pamwoyo chaipo. Saka vanenge vagona ivo munoita sei? Hamutori manhamba here? Ndo mabasa edu totora manhamba totozomutanga futi. Boy here zvichiri zvebasa here izvi kana zvaane kashai mukati, because ndikuona kunge kana wakuda kutoti customer idye maorenji pamusika isina kubhadhara zvisisiri zvebasa. Turi sei wadii? Ko varipo vamwe varume vanenge vasina kunatsosimba vayo vanogona kungoti kusvika vari kutoti kana kuti wapfekedze uchida kuvapfekedza wobva atongopedza ipapo asati aisa. Munoita sei pakadaro? Asati aisa bho tobva tongoti achingopfeka is long wandipa mari yangu. Achingopfeka achiti achibva achingoisa obva atongotunda. Kana zvizve short time zvo zvatongopera. Noti short time hapana munhu anotu. Ine yangu ndoida mara inongwe kai. Vanoda kushandwa apa sisi, vada kutoshandiwa. Asi kana iri nightiwo tosangana nevamwe vanogona kungoti 1 round obva atongorara kusvika mangwana makuseni okupa mari yako. Zviriko tosangana nazvo izvozvo. Saka pazuva munogona kurara nevanhu vangani? Pazuva unogona kurara kana nevanhu 5 pazuva. 5, 4 wemashort time obva wati 1 wenight. Asi kanawo usina wenight. Saka which means kana short time iri kuita $4 iye achirara nevanhu 5 pazuva, it means ne1 night, it means 4 plus 1 kuita 5. Saka which means vemashort time anenge ari 4, wenight anenge ari 1. Saka which means $4 times 4 ane $16 plus $15 a night. So we are looking at something like $30, which is quite good, a good amount. It's quite a good amount. Yes, I wonder why vachizoramba vachiwana mari yakadaro. Ukahura kana 6 months womira start a business. Iwo unogona kurara kana 7, 8. Ko vanhu vanatsogona bonde kana kuti alright nganditi imi munofarira itete here, ikobvu kana kuti refu unowanzofarira dzakaita sei dzaunoti idzi ndiwo dzonatsogona? Toda pakati nepakati kuti tete yobva itawo dhafu yakatiwo pakati nepakati, kwete pane zvimwe zvekuzoti unoona rino rekuti unoshaya kuti rinopinda pai. Tinozongoita nekuti techida mari. Right. Pane madays evanhukadzi aya amene tingati ekumwedzi yasvika nguva iyoyo pamwe kumba zvakatopresa kutoona kana chikafu kutoona kana mari, munoita sei? Totora cotton totapfeka kumberi, topfeka kumberi. Ipapo unenge uchatsvaga vanhu wenight, unenge utsvaga mashort time chete. Topfeka cotton chairo ndoratopfekera kumberi. And then kana uchienda kubva wotofamba nerino wakaita munhu wekutanga short time, unobvisa ukanda ukopfeka futi rimwe ipapo. Unenge wakusatora munhu wenight, unenge wangori wamashort time chete. Yo
business harimirwe, harina zororo, harina kana kuenda kuoff. Tikutotiwo ndo pavanenge vari kuoff. Hameno vana Phineas. Yezvuko muri kudya mhenyuka uko muchiti dzakafa. Pakaipa. Ndo anonzi ma1 chaivo. Handichandotengi. Manje kana makuita bonde cotton racho rinenge rimwe mukati. Rinenge ririmo. Ko murume paanenge achisandudzira kumberi paipe zvinozoita sei harizopinde kuchimberi. Tisati tambosangana nemaissues. Uyu mudhara wemubvudza yake ada kutoborohwa chaivo. Ada kumbotsvagwa paari arohwe because mudhara chibanda akanyanya panyaya idzi anodzifambira ikona zvekutamba. Vamwe vanosangana nawo maissues iyayo. Unopfekawo raunonyatsoona kuti iri nyangwe rakaita sei hapana zvarunoita. Alright, ngatiti muzuva ranhasi masangana nemunhu imimi akakubvisai kumhandara masaka naye patouchline kana kubhawa ari kuda munomubhadharisa here? Ndomubhadharisa because ndo rato basa rangu. Handichakwanisi kungoti murume ungoti ndinoda kuuya ndotomubvunza kuti une mari ikoko uri kwauri ikoko, otondibvunza naiwe wakuita zvindototi mazuva atakuita zvekubhadharisa ndo rato basa Pakaipa. Yezvo. rangu. Akatonditizve ndasangana naye bebi ndoda kurara ndototi mari pamberi. As long chero baba wemwana wangu chaiwo ndakatovaona ndototi mari pamberi ndo rato basa rangu. Ko kuri kunzi masangana zvakare nemunhu iye ariti anakidzwa nemadau zvekutoroora, unokwanisa here kuzosiya basa here? Ndinganyepa. Asi ndatoona zvangu zvekutoti inini ndingaite kwetoti munhu ati andoda kuroora. Kuroora ndinganyepa. Havasi kuda kuhenga mabhutsu zvamanje zvangoko, hapana kuhenga mashoes. Ma1 aya ndo anonzi ma1 chaivo ma1. Handite zvasi kutoti ndatoona zvangu ini zvetoti ndakuita izvi ndokwanisa kusiya, asi kwetototi munhu murume otouya toti ndoda kukuroora iwewe. Aiwa. Bonde richiri kukunakidza here bonde? Kune munhu waunoda. Isusu pachihure tine munhu watoti awa ndo dhedhi chaiwa ndo runonaka. Kwete aya vamwe vese vanenge vachikochana umba kuteka namafeelings nawo because chaunenge uchingoda mari. Saka dhedhi vana Phineas ndimune muchiti mapedza masports. Ndimune matopedzwa masports. Zvanzi imimi mungori huku dzemanzai, mungori nyuchi, chiripo chete kungotora uchimukoko, which means they are just taking away your money. They are not even enjoying the intimacy. So this is at honest risk. Kana muchifunga kuti munenge mapedza masports, pana zvamunenge maita. Hanzi kune chaya gentleman anenge akamirira kupedza basa. Iwo vatoripo? Vanenge varipo. Vanoriziva here zvamukuita izvi? Havazvizive kuti ndo zvatinoita because havagari kunobva vanoita zvekuuya apo neapo. Ko hama neshamwari dzinoziva here? Shamwari dzinoziva. Asi hama ndakanzwawo dzakutoti iwo uri kutoita zvakati kuita zvakati, ndototi ndo zvandiri kuita. Saka pakutozozikanwa nana mufundisi vekuchechi vekudhibhi vese vakutozonyatsomuziya manje. Hama hatichataure because yezvinenge zvabuda kapachena, aya azviyanika pachena. I hope vakawirirana kuti abudise fesi yake ichionekwa. Kama muda kuti tiite sei. Ko machallenges amwe munosangana nawo ndekuti akaita sei machallenges acho? Tosangana nemachallenges akawanda. Unogona kutorwa nemunhu oti handei kunight, oramba kuenda kumba kwako. Maenda kumba kweya anobva kuti ndokupa mari makuseni. Unogona kuti ndipe mari ndokupa mari makuseni. Orara newe otadza kuita sekupa mari. Especially machallenges atomaona kana kumbari. Zvakaita sekumbari. Unoenda kumbari unokechwa nemunhu, munhu oita kamwe anobva abuda. Unotora obva ona gurushushu revanhu vakuuya kana 4-5. Orara newe. Ndo machallenges acho. Wapedza obva wanzi chienda. Hauna kana mari yaunopa. So pane mikana yekuti kunotoone magombiro kana magidagori asingatode kubhadhara, anongoti aiwa idzi ndedzehurumende idzi. Ndedzemusakato.
kungorumawo wosiyawo ipa. Saka pakaipa hakuna basa risina mariski guys. If you are thinking of starting this or kupinda muchibasa ichi, gara watoziya kuti kune vamwe vanodya vasina kubhadhara. Saka be prepared always kuzosangana nesituation kana senti anopiwa. Ndo machallenges atinowana muchibasa chedu ichi, ekunyimwa mari, ekuitwa rafu. Ndo machallenges atinowana muchibasa chedu. Kana muchinge masangana nemachallenges akaita seaya ndapi matanho amunotora? Apa tinotora yedu yekuti togona kutorana ndototi ndaitwa rafu kudai totorana nevamwe vangu toenda. Takaona mumwe takaona kuti zvatikurira tongosiya zvakadaro, asi takaona kuti mumwe takaona kuti uyu munhu uyu anokwanisika kuti tese tiri 3 takaenda anokwanisa kutipa mari yedu. Tinosangana nevamwe vanhu vakadaro, asi vamwe vanhu tongoona kuti uyu hatongoite kuti angosiyiwo zvakadaro. Saka which means kune vanotodya dzenyika. Vanhu vanofana kuiswawo pabudget yenyika, vangopiwawo imwe mari yavanongopiwa because kune vari kudya vasina kuita sei, vasina kubhadhara. Ko hamusati mambosangana here nevarume vanoti kana kuti varoda kukutorai muri 2 or 3 or 4 at the same time vachiita bonde nemi? Ya, tinosangana navo ivavo varume vakadaro. Totorwa kana kuti tiri 3 panzvimbo 1, iye ari 1. Wototi mumwe uku kana kuti iye achiita uku uchinzi ndidye kumberi uku, mumwe achibata uku tiri 3 chakadaro. Tosangana nawo machallenges iyayo. Munotoita? Tinotoita both techida mari. Not sometimes unogona kusangana late hour, inenge ra late hour kuti unoti panapa chero ndakada kuramba mari hapana, again tongodai so because kuti ndauya kuno kubasa kudzokera kumba ndisina na sendi azvitese azvibude, noti mangwana unongoda kudya, mwana anengada kudya zvese zvichida chi. Saka unototi rege tiende cherato kutorai muri 6, ndoti handi because chauri kuda mari. Ko anenge achida kungoisa mukanwa chete mari? Iyo manje ndo inodhura mari. Kana night anonipa 20, short time anenge anonipa 5. Alright. Ko pani hamusati mambosangana here nezvirwere zvepabonde? Tosangana nazvo zvirwere zvepabonde like kurwadziwa nemudumbu, kumonywa watoenda kukiliniki wotononzi itsvina inoda kuclean, wanoda kuti asewo. Mataurwa azviirwa nasita zviri kutokuita but utano hunenge hwatoenda at risk ihwohwo zvekuti ende hapana reverse. Imagine wacontract HIV virus and hapana tichitotaura zvaendwa, so be careful. Torapwa tosangana nazvo edu machallenges iyayo because pamwe pacho protect unogona kuita sei kuputika, kana kuti pamwe pacho anogona kungabudisa akutodai ubva angori dzvanye robva rabvaruka. Saka tosangana nawo machallenges iyayo ekurwara. Saka vanenge vachikurapa indanani? Vanenge vachiturapa tine inonzi secha yemahure kumbari, ndokwatinoenda. Munenge muchibhadhara here? Iyoyo hatibhadhari. Asi kana vaona kuti zvavakurira vanozoti endai kwakati ndokwatiita kuzobhadhara, asi yedu chipatara chemahure kumbari kusecha. Stepmother baba vangu vari vapenyu vaindibata zvakanaka, and then baba vangu pavakafa ndibva vatangondibata rafu. So tasvika kwekupedzisira kwechirongwa chedu, tichipeta tichitaura kuti hanzi kune chipatara chemahure specifically made for that. So vanenge vasina mari dzekubhadhara ukoko vachinge vaona kuti pane zvaitika mumabasa, paitika tsaona mumhanya yekugaraji remahure ririko kumbari uko, hanzi kuresearch here what I don't know. So zvinonzwisa tsitsi, I'm just concluding now kuti zvinonzwisa tsitsi kuti people are actually living on that, taking care of their families on that. But chinyanyorwadza ndechekuti ukatarisa munhu wacho anenge achiita basa iri, munhu akasvika kuti anokwanisa kutoroorwa kana kutosettle down, kutoita mukadzi chaiye ukutoti unotofambawo naye pane vanhu, but vanhu vanosarudza havo kuita mabasa iwayo. So we don't know. Vakadzi vazhinji vanoti takarwadziswa, we cannot go back into marriage. But the funny part is vavari kuhura navo vacho varume, and at the worst point ndepekuti varume vacho vanenge vachihura navo varume vevanhu. So now they are also destroying other women's marriage. Saka poita futi kuchema futi kwemumwe munhukadzi. Saka tamboona kuti iye akabatwa rafu na stepmother ndobva apinda muchihure. Apinda muchihure achanorara nemurume womunhu.
murume womunhu acharamba mukadzi wako achatonopa mukadzi wake chirwere mumwe mukadzi yakuchema. Saka mukanyatsotasa vanhu vane problem pakurarama vanhukadzi ndo vane bongozozo rese, ndo vanotanga bongozozo zvaka ndo vanoripedza. Varume takuimplicatwa tingotaurwa zvedu, but now I think it has been proved and mazviona zvabuda pachena kuti vanhukadzi ndo vane problem. So guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Kana paine mwenye yamuda kuti kuri kure ndichikuonesaiwo tichidii, please let me know in the comment section. Until we meet again, peace.